Tinoenderai mwana wanzvadzi, ndo zvinoitwa izvi. Ewe tete. Toziva vechidiki munoda zvechimanje manje, asi zvechinyakare zvimwe zvacho zvinoshanda. I know tete. Kusei wakatora nguva yakareba naye mwana wanzvadzi usati wanobvisira muroora wangu. Tete papa pakakanganisika. Zveshuwa pakakanganisika mwana wanzvadzi. Maifanwa wange makanobvisira muroora wangu uyu kudhara. Izvezvizvi tingade tiri kutaura zvimwe tinosangana sei nana vatezvara. Atomhoresana sei navo, hapana kana sendi rakabviswa, hapana chakaenda ikoko. Izvezvi patova nemwana, kana muroora ndasingazivi kuti akauya. Kutongonzwa kuti kwa nemwana ndichiuya kuno. Izvi zvamaita izvi magona. Ndizvozvo mwana wanzvadzi muroora. Mafoni aya, zvokwadi mafoni aya, mapassword. Foni ngaishaye password mumba. Mese hapana anofanirwa kuita password ipapa. Mari yamashanda imimi mese imimi ndenyu mese. Yabva neuyu inoya ichita yenyu mese munomba. Yabva nemuroora kana aswera achiruka kana aita chakati masikati. Mari inoya ichienda kunani? Inoenda mari ndenyu mese. Apa magona apa maita chidanho chakanaka apa. Madadisa vana vanzvadzi. Zvekurovana. Zveshuwa kurovana hakuna kunaka. Tsikitsira zvako ndikuziva kuti uri kunyara mwana wanzvadzi. Hakuna mudzimai anofanirwa kurohwa. Anotori nekodzero dzake. Mese hapana anofanirwa kurohwa munhu. Kurovana kwakashata. Hatikukurudziri. Kweye muzukuru wangu ari piko. Wangachirekarara but mama nje akutomuka. Akutomuka. Toda kutoenda tamuona. Aiwa muchaneta nako. Anditika. Zvataziva nodai so anenge achingodai. Anditika. Aiwa magona. Izvezvi pakaona chinoitika. Ukarohwa muroora. Kwandiri mhanya ndoya ndichizvigadzirisa muno. Sure. Chachazviita. Chatombozviita kuti totasira kuti zvatoite. Alright, saka apa takunoroora. Tochigadzirisa pese pamakakanganisa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ewe tete. Maita yenyu tete. Thank you so much. Tinotenda. Kuti kudana kanganisa. I'm not sure if we have the right office. You do. I always get that reaction because of my age. You don't need to be old to become a good counselor. All you need is the right training and an ear to listen. Muchireva kuti zvese zvatichakurukura munomu zvinenge zviri confidential handiti? If possible, 1000% confidential. Oh. Takatatura chidiki kamunobva mazvisa pamaWhatsApp kana pai. Kana. Todi. Oh, I love you, my wife. I love you too. Sometimes I know it's wrong to hate you, but I don't know. Let's seek help. Help? Yes. But what will people say? People do not matter, babe. Let's work on us. But how will I get rid of all this anger that's in me? By letting me help you. Come on. Yeah. I seduced him. I followed him. And I told him I wanted to be side chick. Mwanangu, side chick chaiyo. Zvinomboreveiko kuti side chick izvozvizvi? Aiwa. Wanga wazvikurumidzira mwanangu, handitika wanga wazvikurumidzira. Asi iye mukomana uyu aiziya makore ako, handitika? He's more like my brother. Anosenza na date. And anoniperekedza kuchikoro. Yeah, I see. Saka aitoda kutotora advantage yezvinhu zvese izvi kuti akubate wewe, handiti? But I feel bad. I got angry at my father. I wanted to do something to get back to him. Nai mwanangu,
chingambova chiri chii chaizvo chavakakutadzira baba vako. Teerera unzwe mwanasikana, upenyu hwako iwewe hwakakosha. Handiti upenyu hwako semwanasikana hwakaita sei? Hwakakosha. Inini ndiri kuti mukomana uyu, he was the adult in this relationship and he should have known better. So what are you going to do? Usachke mwanangu. We are going to take serious action against him. Handitika. Nekuti isusu hatitambe semapurisa. And tinawo macases akawanda evana vanombunyikidzwa vakaita sewe kudai. Handiri kunzwa mwanangu. Saka ayo tichatamba naye, tichamutora mukomana, tombotaura naye isusu. We have been a lot through this past month. It's been a terrible period. Yes, Baba. But you know, today I'm happy. About Junior Bosher that Pano is among us. What I tell you, I will become a photo myself. I'm happy. Don't tell me, Baba. Don't tell me. Baba. So, as a family, I think we owe it to ourselves to be happy and stop all this fighting, man. Let's be happy. I feel like this is finally becoming. Sure, my daughter. Sure, my daughter. Chachaiwo, mushawa ndinogara orotera ndakarara mumba ndichikumbirira kuna tenzi kuti please Mwari we. Amen. Biblically, this is our safe place. This is our Jerusalem. Sydney, you're for the wonderful wife. That's the out. It's good. Kanamba.